Ndokudaro nasunoka atine gamba tete chibata pana pasinda ndikuye uchidze kuti mwedzi uno wa September takarasikirwa zidzo na Tobias Reketa, Marcos Banda, Josephine Ndlovu, Gertrude Kazembe, Tumisani Ngulube, Atio Matamba, Urungwe Sounds, Fimoni Msakari, Kumbulani Magaya, George Lunga, Flavian Nyati, Brian Chimbetu, Stobart Chindikano na Teenage Kupo. Right. Pasona sidauti batizika na rondoka ye gamba rilenziro Josephine Ndlovu Papa Jose wakati yakamso wa 10 September 2003 ndo gamba rilatinaro pasora na hasa ene kudaroka ngatite tigadzireka kunzwa nhorondo iko zvinezvi reka timbonzva kambokawo kamwe chete kakamboita mukurumbira ka makore apindawo.
National FM inokupa ichirongwa gamba remumanzi apo munonzwa nhoroondo dzevaimbi madziteteguru emusambo muZimbabwe. Teererai musi wemuvhuro wega wega manheru kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock, uyezve bhegi remasasi musi wechishanu usiku kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock pakati peusiku. Mwana wenyu amai amire yagoma andikangana. Tireka rekati mbonzwa sisi muningina wacho wemudumbu rimwe chete na Josephine Ndlovu. Papa Jose anonziye Vivienne Ndlovu. Veve anowanika ka kudziwa resiko ko ndakambokurukurawo naye Veve. Vivienne Ndlovu bazita rangu ekubasa ndinonzi Veve. Ndi zita rangu inini ndakaberekerwa ku Plumtree. Amai wangu Mundebele, baba wangu ndi Congo. Mkoma Veve makaberekwa mgore ripi? 62. 1962 ku Plumtree. Ku Plumtree pacho papi? Pa Gambo. Munomboenda so ku Plumtree? Ndomboenda ku Plumtree ndahamba ndakamisa kudala because akusina vanhu. Amai vainzani? Manzube. Ko baba? Baba nabukupukasa. Ku Congo baba vaibva papi? Kukongwa ndisizvo vaiva because isusu takakura tumudza titiri kukongo vatati nomuzati vanova papi. Asi mimi kukongo makatombogarako? Ndakambosvika ikoko. Yeah. Makaberekwa muri wangani mumba menyu? Isusu tiri namba yakawanda because Zimbabwe wedu wangani vakati wandei. Right. Kuku muri kwenyu mimi kuna amai venyu mimi mamusu? Kuna John Kazadi, Donald, David na Eric, Agnes, Mimi. Ko ana Joseph angasiri wenyu? Joseph Ndlovu ndochi? Ndizozo. Ndizozo ndakangwa ndikoza izeyeti akafa uprozi ndizozo. Joseph ndochi ngani mba menyu? Joseph number 3. Number 3 aiwa. Apari kumsisikia babo. Saka mimi kukurira makakurira ku Plumtree chikoro makakurira atunakura ku Plumtree takakuberekwa tukaenda kukurira Congo ikoko. Makabva sei kuno kuenda kuCongo? Takaenda time mamwedu vakatevazona babati ande Congo fura vaenda ikongo ikoko mana mama ikoko takaziza ikoko chikoro ikoko. Makadzidza kusvika pa level ipi muri Congo? Ndakusvika grade 6. Saka kuno kwamakadzidzoka sei? Ndakazozoka nemukoma mama vazoka kuno kwanisa na baba vakazoka kuno mukoma ndi John ndiye akatiudza kuno ku John Kazadi. Chimuziva John Kazadi ya mazoka kunoko ndibva masvikira kugara kupi? takasvika kugara ku Muzilikazi kushamanisa na kubrowa ikona shamanisa aitama na baba ndiko takasvikira kuno kwamakadzoka kuno hamuna kupinda chikoro futi? Handina kuita chikoro. Mawanza paka ndoka mkoma Vivienne Ndlovu Veve ndio mdumbu rimwe cheteka na Papa Jose. Vivienne Ndlovu ndiye anoridza gitare kwa anoridza rhythm guitar kwa Sulumani Chimpeto. Nokudaro regai timbonzwawo kubva kuna
John Kabengele. John Kabengele tingati sisi ihama kana kuti sawira wekumhuri iyi nokudaro vanhu vakagara vese kwenguva yakareba saka vanozivana chose. Regai timbomunzwawo John Kabengele kuti semaziviro anoaita nekuti apa vhevha angachingoruma mukanwa ukaona munhu atadza kuziva makore ake chacho kuti akabereka obva akangana kuti mhuri mavo obva akangana na papa Jose wacho vhevheka vhevha anokunetsa chimuhwani anokugara akabatwa chete. Right, inzwai Kabengele mnyamata wa mfupi. John Kazadi akaberekwa kunoku kuZimbabwe. Baba vacho wanga uri kushanda mu railways, vakauya kuno kubva ku Congo kudhara, vakazodumana na Congo. Vakabva kusaidi ku Congo, vakabva ku Kasai province kuzopinda ku Lubumbashi. Ku Lubumbashi huko vakabva ku Lubumbashi ndokuzouya ku Zambia, Zimbabwe. Saka baba wanga uri kushanda mu company ya railways, kuzosvika ku border yokuenda ku South Africa ndokuona musikana anga ndio mai wacho wa John Kazadi anozi Mama Emma. Mama Emma ndokudanana na baba wacho wa John Kazadi, vanga vachiti Mr. Njovu, because ku Congo kune vanjovu futi. Ndo ipapo vakazosumuka nemudzimai wavo, because kunoko vakataura kuti munhu akaroora mukazi ngaende naye kumusha. Akaroora Mama Emma. Saka Ama Emma kumusha kwavo kuri kupi? Amai Emma vanobva ku Plumtree, ivakaranga veku Plumtree. Senemu yavo yainzichi? Senemu handinyanye kuzivisisa senemu yavo, but tinoziva kuti amai vacho ndo vekunoku kuZimbabwe. Saka vakazofamba namai avo vakaenda kumusha. Vakasvika kumusha vanga vane vana already vakabereka kunoku vanga vabereka ani nani? vava na John Kazadi, vakazouya Vivian Njovu ne Joseph Njovu futi ndo vakabva navo kunoku. Vakaenda vasvika kumusha Congo kuya garei havana kugarisana zvakanaka. Ndo amai kuti ndiri kuda kuzoka kumusha. Vakazoka kumusha vane nhumbu yemukomana anonzi Devi ndo wekupedzisira wavakauya naye ari mudhumbu, vakauya kubereka kunoku kuZimbabwe. Saka John Kazadi tese takasangana navo kuZambia navana Donald. Yes, pane mumwe munin'ina wacho Donald futi, Donald Kalombo akabereka futi kunoku, imushakavu naye akafa. Saka patasangana navo kuZambia tiri kutaura kuti mudhara uyu family iri apa iyi ndo vanhu vekuZimbabwe vase vekunoku, because vanga vari kutaura Chikaranga, sometime mama wavo vachitaura Shona. Saka vanhu vanga vati kuti mazezuru John Kazadi. Pakazopinda kunoku akapinda ne family yake yese, Donald Kalombo na Joseph na Vivian. Ndi mai Emma vakuya nemhuri yavo vakudzokera kunoku, vasiya baba kudhara ku Congo. Vakasiya baba ku Congo. Saka pavakauya nevana vavo, vana vakaona kuti kumusha kwamai ndiko ikoko, vakazozoka futi, vazoka ku Congo. Vazoka ku Congo, John Kazadi akatanga kushanda kupi kuZambia achiriza music. Airiza akatanga zvemagitari ari koko. Zvanga zvauya sei zvemagitari kuna John?
John yanga chinakirwa nemukoma wangu inini. Mukoma wangu anga arikuriza magitari. Anga anozi Francis Kasongo. Francis Kasongo vakana bende rao kunoko. Vakariza kwa Manyongo kukwekwe. Deni kusoka kwacho manje ndopa vakazouya futi vakatora vana John Kazadi vanani vanga vakutoriza vese. Bende rao rainzi chii? Bende rao ranga richizi Super Memories, if I'm not mistaken. Ranchozi Super Memories vanga rikurova rumba isingaite manje. Ipapo isu stantiri vadiki ndo kuzoka kwao tikatanga kujoina manje isusu futi kuti toita se totanga kurovawo music. Saka John Kazadi akajoinira kupi? John Kazadi akajoinira ku Zambia. Pakauya vese pavakauya kuno kune vana Francis Kasongo, vana Kibambe, vanani vakasvika kunoko. Kusvika kwavo vakasvika kunoko ku Zimbabwe. Ava vakati contract yatopera ngatizokei ku Zambia. Vamwe vacho vanzi ngatiendei ku Tanzania. John akati aikwete handiende, ndatosvika panapa ndopo musha pangu. Saka what I have to do ndosapose kutora vamwe vakomana ndoita bendi mu Zimbabwe munomu ndotanga kuriza because kunoko ndoko musha. Ndiyeka John Kabengere John Kabengere ka ipa alipa South Park hapa ndo pagere zvake mamunzo achitipawo ka side rake rekuzivana kwaanoita ka nemhuri yekwana Papa Jose. Right. Ndambokurukurawo zvakare ka na Mai Kabenge amai Ndlovu pakwadzana extension apa madekwana ndanditori nawo tichikukwana kuti kataiwa tipeuka nhoroondo ibvonzwa ika divi rawo iyo maziro savanoita semuroora maziro avanoita ka mhuri yekwana Papa Jose akadia mai tiri kwedu makasimba here. Zita renyu munonzani? Ngalula Ndlovu. Ngalula Ndlovu. Makazvarwa gore ripi uye makazvarwa kupi? Ndakazvarwa musi wa 23 November 1969 kupi? ku DRC. Munozivei nezvamukoma Jose? Mungataurirewo here maringe ekuti vakabarwa gore ripi uyezve vakaberekerwa kupi? Vanga vari vangani mumba mavo? Vakazvarwa mugore ra 1951 ndogore ravakaberekerwa, uyewo vakaberekerwa kuBulawayo kuPlumtree ndovakaberekerwa. Kana dziri hama dzavo vakomana vacho vanga vari 4 nemusikana 1. Mungataura kuti vanga vakamira sei? Ndianani wokutanga kusvika kupedzisira? Wekutanga ndi John Kazadi, pozoteverawo Donald, pozotevera Papa Jose, pozotevera Veve, pozotevera ava ndikutaura wekwababa wacho. Then pane vamwewo vari vekwamai basi vasiri vekwababa. Pana David, pozoita Eric, ndevamwe vekwababa. David na Eric ndove kwamai? Ndeve kwamai, sorry. Ndeve kwamai. Kureva kuti baba pavakabara vakomana vekutanga ava vakazosiyana namai? Hongu, vakazosiyana namai. Baba wacho vakazoenda kuDRC. Amai vasara muno? Hongu, mai vakasara muno. Mai ndeve muno kuBulawayo. kuPlumtree. Baba wacho vanga vari kuDRC. Saka vakazouya muno. Ndopavabara vana vavo. Saka pavakabara vana vavo baba wacho vakazodzokera ikoko. Then mai vacho ndobva vasara, ndobva vawana umwe murume, ndobva vaita vamwe vanhu. Amai vanobvira vamboenda kuDRC? Vakamboenda kuDRC, ndokwavakanga vari. Saka vakazodzoka muno after vasiyana nemurume. Sei vakadzoka kunoko? Kumusha kwavo. Ikoko baba vakabva vati nini handisi kudzokera kubva vasara ikoko? Baba vacho vakasara ikoko.
havana kudzokera kuno. Asi kwako une mumwe murere koko. Izvi handichaziva hangu but chandoziva ndechekuti baba vacho vakazosara vakaita imwe muri. Saka kuDRC vanga vari kusaiti kupi baba? Vanga vachigara kuMbuchimai. Mbuchimai. Vari munomu vaishanda kupi? Handina idea. Aiwa. Handina kuzvibvunza hangu. Aiwa, pari kuzisika ipapo. Baba zera wavenzani? Atizvara venyu hamukatadzi kwaziva. Hamungagiri nemwana wavo mutadza kuziva. Zvinoitika ndezvekuti inini handiri ndakazouya mufamily zvese zvisisipo. Ndiri kungotaura nhoroondo. Bozi inini pandakazororwa napapa Jose handina kumbobvira ndakaona baba wacho kana kuvaziva. Asi amai makavaona? Amai ndo vandakaona ene ndinovaziva because amai vaiuya kumba kwedu. Vaiuya ndichigara navo. Saka ndo vandinoziva. Zvababa ingori nhoroondo yandakangonzwawo but iye handina mbonzwa chenya kutaura nezvazvo. Aiwa, semunhu anga asisipo. Aiwa, panonzisika ipapo. Right. Music. Pamakasangana nawo mi vanga vatori music kudara. Kana kuti zvakatanga muri mese. Zvina kutanga tiri tese. Inini ndakazivana navo semunhu aingouyawo achiitawo mabhizinesi ake kuDRC. Aita mabhizinesi ei? Aitenga zvinhu nekutengesa. Ndozvandaiziva. Zvakafanana nei? Zvinhu zvacho anga ari mamaterials. Magoods. Aibva nazvo kunoko? Aibva nazvo kuDRC. Mazuva avanga vambenge vagara kuDRC ndo paakaestablisha bhizinesi iroro? I think so, but inini ndakangozivana nekuti aitenga zvinhu iko kwacho yana zvokunoko achitengesa. At the same time pane pandakambomunzwa achitaura kuti akanga asiya band ravo vachiridza. Saka anenge akanti netsane nevakoma vake vachimuti ako iwe uri kuenderei, tine mashows mamwe atawana. Saka it means angatori mumusic kare. Kureva kuti group ravanga inaenda popo yanga iri tipi nyekesere kana kuti aiva pane rimwe group ravanga inaro rekutanga? Airidza nevakoma vake ana John nemunin'ina wake Veve wacho. Vanga vari family. Right. Maanza paka ndoka amai mudzimai wacho wa Joseph Ndlovu. Mamunzo apa achitipawo maziviro anoita mhuri yekwainge akarorwa. Pati chinhu chinondifadza chekuti amai Jose vantaura Shona very fluent, zvaitotadzikwa naiye Joseph Ndlovu. Komaremi aiwa zvinofadza chose musoro wavo wakapfava chose nekuti havasikana kutombondandama kuratidza kuti aiwa changa chatove chishona changa chatogodza muto mavari. Rechi regai timbonzwa apa isisi kuti vakasangana kupi sei na papa Jose. Inzwai munzwe. Nasi mchanzwa pata. Takasangana mu Lubumbashi. Imi maigara kupi? Taigara mu Katuba. Katuba. Taigara. Saka iyi inotori town imwe iri kure neLubumbashi? Itori mu Lubumbashi machemo. Akatanga kuona umwe ndiana? Iye ndiye akatanga kundiona. Uzi ndandiri musikana ndaitengesa pamarket. Saka semunhu webusiness aiyo achitenga zvinhu ndo kundiona kwaakandiitawo ikoko. Zvikanzi chii? Akangotaura kuti ndinokuda. Muchitaura nelanguage yekwenyu ikoko munoti chii? Mina kupenda. Uniform ati chii? Munongoziva munhu kahovha wangoti mina kupenda from Norway. Saka anga ne vamwe dzimwe hama dzavo. Makamupindura kuti chipa muchitaura nechekwenyu? Ndakangosekawo. Aiwa, but muri zvamakataura kuti anyatsokuziva kuti aiwa shamari mbomira samai. Aiwa, ndakangosekawo ndikati ari kungoita ake majokes. Ndizondora kunzwa zvomuchitaura nechekwenyu moti? Kati hakuna famiza.
ndobva yataura kuti ndiri serious. Saka takazongoitawo zvekuti zvakatora nguva yakareba yakaita sei muri ari paserious? Zvakambotora kanguva kakati zvokutoti akatombodzokera aitombodzokera kakawanda. Gore 2 years. Kuimimi ndokurebesa munamatoso. Kumunamato unofanira kurebesa uone kuti unogamuchirwa here. Nokuti ungati munhu ari kubva kunzeka ndobva wangoti no ndakutobvuma. But imimi ka manga mamuona kakutara pa 3 months zvine yako manonga bati cho gore ne half. Isusu nguva iyo iyayaka zvanga zvisiri nyore because kazhinji kacho taiwanzoteerera vabereki zvakanyanya. Saka ndakangotransfera nyaya yacho kuendesa kuna vabereki. Saka vabereki ndo vanga vakudhila naye, ndo vada kumuziva, kubvunzisisawo nezvimwe zvakadaro. Ngokuti kuti uone uchitora mwana wemunhu kubva kuDRC kuno kuina handina hama kakunoko kuya nini kunoko hazvansiri nyore. Saka zvaifanirwa nechokwadi chekuti munhu anonyanya kuzikanwa here. Saka akazongoratidzawo dzimwe hama dzake dzepano nepapo dzeikoko dziri dzekwa baba vake. Saka ndopa vakazoona kuti munhu ari genuine. Saka ndopa vakazobvuma kuti no ngaachirora zvake. Saka maroorero avanoita kuDRC nekunoku kuZimbabwe zvakafanana here? Zvakafanana nokuti unobvisa rora. Akabvisa rora rakaita seJose. Nguva iyoyo zvanga ari business mese anga ane mari ka mamagara matomutengesa kare kuti yanayo. Aiwa kwete kudaro asi anongobvisawo mari yavanenge vamuchaja. Saka vakamuchajawo mari yavakamuchaja akabvisawo mari yacho. Saka akabva abvumirwawo pane maceremonies anoitwa bedziwo hama dzangu dzekumusha kwangu vouya paya voungana voitawo maceremonies iwayo. Kana zvapera vochizoti no ezvinezve mukadzi awako wakwanisa kuenda naye. Saka iye aifanira kugadzirisawo mapapers. Ndobva taendawo kukoti ndobva tanochata kugadzirisa mapapers ndobva ndazouya kuno. Makatoitawo zvekuchata kukoti ikoko? Kukoti ikoko kuDRC kuti maparents vave nechokwadi kuti zveshuwa weda ari kuenda. Ndizvozvo. Asi ndozoti munhu pakuzodzimara upewe muchato unenge wapedza kuroora akapedza here? Akabvisa zvese zvanga zvichidiwa? Akabvisa zvese zvanga zvichidiwa. Hakuna kusara chikwereti? Hakuna kusara chikwereti. Saka makazoranga gore ripiri pamakatanga kusangana? Patakatanga kusangana anga iri 1983. Saka kuno kumakazoya rini? 1985 muri muna December. Makasvikira kupi? Ndakasvikira kuWaterfalls ndokwaigara. Pamakasvika kuWaterfalls makaona kwakusina munhu? Kwakune vana vake kureva kuti anga menga nemwe marriage before? Hongo anga nemwe marriage before. Kwakuna vana vangano? Kwakune vana 3. Mudzimai wacho ari kupi zvozvo? Unokuziva kuti hazvisi zvinhu zvekuti nganoda kubvunza kuti iwe mudzimai wako akazoenda kupi zvakazofamba sei. Asi kazhinji kacho ka imimi pamakasvika mukachengeta vana nditika ndizvozvo unofanira kunge uchiziva kuti amai vevana vari kubhuza ndingangochengeta kavana amai vacho ndisingazoti vari kupi kuitira kuti kana mangwana wakwanisa kurwara madzimai munosauranda asikana mwana zvakamira soso. Zvakaitika ndezvekuti inini paakanga aya kuzondiroora anga atoseparetana nemudzimai wake. Saka ini ndakazongosvika vana vari vega vachiti mukadzi akanga adzokera kumusha kwavo. Kwakuri kupi kumusha kwavo kwemudzimai? Anofanira kunge angariwo aidha kuDRC kana kuti kuZambia nichanyasoziva. Wangasiriwo muno futi? Wangasiriwo muno. Vana vanga vakaita sei? Vangari vakomana here kana baba nevasikana? Vanga vari musikana 1 vakomana 2. Musikana muchitaura mimi kuti wokutanga ndinhingi kusvika? Musikana wacho wokutanga anonzi Magi.
then pozoita ari kupi Mage Mage ari kumasvingo kozoita pozoita Peter pozoita Devi Peter ari kupi Peter ari muno Marare ari kuitei ari kungoshandawo kungozviriritirawo ko Devi Devi akashaya tine urombo chose saka imimi muri kuonana here nevana venyu ava musikana nemukomana munomboonana here hongu tinoonana kunyanya Peter sezvo ari muHarare ndiye watinenge tiri padhuze naye saka tinowanzokurukura nguva zhinji makagara navo zvakanaka sevana hongu takagara navo zvakanaka zvokuti nanasuno ukama wenyu wakamira zvakanaka ndizvozvo uchiri uri wakanaka saka ivo vana hamuna kana chokwadi chokuti vanokwanisa kumbotsvagawo kuti ana amai vari kupi amai vavo takazonzwawo kuti amai acho akashaya oright kwavakaenda ikoko aiwa panonzwisika right imimi mauya kunoko maakugara kuwaterfalls maigara papo kuwaterfalls taigara muna Fox National FM inokupai chirongwa Gamba remumhanzi apo munonzwa nhoroondo dzevaimbi madziteteguru emusambo muZimbabwe. Teererai musi wemuvhuro wega wega manheru kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock uyezve bhegi remasasi musi wechishanu usiku kubva nenguva dza 10 minutes past 10 kunobata 12 o'clock pakati peusiku. Rangarira musi watisiyaga mwana wenyu amai amire kamuva yakaoma andikangane njoka amai Jose ka Ndlovu amai papa Jose vatiri kukurukura nawo kapanapa mavanzo iwo ka vachiti paka nhoroondo ka yavo nokudaro ka hanzi vakambogara ka kunana waterfalls ikoko kuna vanhu kwavakasvikira ka uyezve ka vakabarawo ka vana vavo vekutanga savakasvikira zvakare ka papa Jose vanga vane mhuri yavo ikoko tiziva kuti pavanga vaudzwa here kunzi ndine vamwe vana variko ikoko vachiri kuDRC yamero kwanda vakazungusvika vachingozvionera ipapa hatina kuzopanzwa ipapa zvisina yazvo ka regai tinzwe kuti vakagara muwaterfalls kusvika rini agara because ndakaipapo ndikaita mwana wekutanga ndikazoita mwana wechitu ndiani akaberekerwa ipapo ndiEric ndiwe gore ripi wa 1986 ari kupi Eric ari kuSouth mukazobereka ndikazobereka Andrew ipapo ndiwa gore ripi Andrew ndiwa 1987 saka pakatoipa 87 ari kupi Andrew ariko kuSouth asi mamoda wakavhira time ira munongoziva munhu kana uchangouya udzinenge usingazivi kuti zvinofamba sei saka unongobereka zvichireva kuti vana vakakura ngematwinzi ka ko ndiyo yega here ndakazobereka Jose wakazoti ndiye papa Jose anga ari wegore ripi wa 88 saka wanga wangoteedzana negore pabva vabva Jose vauya ndo pakazoya chichi ndowa 95 aiwa parudza saka kureva kuti chichi ndiye akasiyiwa iri nhombo haana kusiyiwa iri nhombo ndiri kureva pakunyora will saka mashure kwachichi kwakazoya umwe hakuna alright ndiyo kupedzisira aiwa pari kunzika ipapo right waya munomu imi mamuchivaziva vachienda kunoodha vachitengesa zvinhu zvavo vauya munomu vanga vakuita sei madzoka maugara mese munomu vakaramba vachiendera kuDRC kunotengesa vachidzoka vakamboenda vachinohodha vachiva vachitengesa saka inini ndakazopinda mubasa rehairdressing rekuruka misoro saka ndanda kuvaudza kuti no I think zvinhu zvakanaka zvekunohodha mabraids saka vanga vakunohodha mabraids vachiuya nawo vachinohodha mabraids vachiuya nawo pandakasvika inini kunoku kunenge kuti bhendi ravo rakazomboti harina kunyatsoita zvakanaka rakazoparara bhendi ravo remukoma wake
akazoparara John Kazadi. Saka takambopinda nzara, saka ini ndanda kushanda ivo vachimboenda kunotenga zvinhu ku Zambia vachiuya nazvo, but still ndandine mhuri yakati kurei. Muchigara Quarter Falls ikoko? Tichigara Quarter Falls ikoko. Imimi nyaya dze-hairdressing dzekuruka musoro manga mazvidzidzira kuDRC here kana kuti makazidzidzira maamunomo? Hano ndakatobva kumusha kwedu DRC ndichitoruka. Saka ndakatosvika kunoku ndobva ndaona riri basa rinenge riri nani munomu, saka ndakabva ndangopinda mutrade yacho. Ndatanga kuruka musoro. Right. Bhendo ranetsa paipai makazoita sei mimi? Ivo manje vakazoona kuti munomu zvinenge zviri kuti netsei, ndobva vazomboenda kuBotswana. Vakaenda kuBotswana kuti vambonoti simudzirei bhendi racho. Saka vagara kuBotswana kweya ini ndakasara kunoone vana. KuBotswana vakaenda negroup here kana kuti vangonotanga zvimwe ikoko? Apa ndo pandisiri kunyatsoziva. Ndisinyatsoziva asi vakamboenda kuBotswana. Asi vakamboenda kuBotswana. But vanenge vakaenda nemukoma wavo yanzi nemunin'ina. Kwete John Kazadi nemumu wacho naDon. Saka vakamboenda kuBotswana ikoko. Ndo vandazosara nevana, saka ndaingorukawo musoro kuti tingovanawo kurarama. Mai Jose, apa muri kunyatsokutaura shona chaiye chaiye muzezuro muZimbabwe. Zvakauya sei mazuva ekutanga zvinokunetsa here? Zvakandinetsa chaizvo nemhaka yekuti sezvandataura ndikati ndakaita gore mwana. Taiti kana wasununguka, ndakasunungukira mwana wekutanga kuGomo kuHarare Hospital. Tikapiwa family planning tablets. Saka nenyaya yekuti inini mutauro waindinetsa indandina kana kumboziva, handina kuziva kuti mapirizi ndeyei. Saka ndosaka ndakakurumidza kuita imwe nhumbu. Ende pagore iroro next year yacho ndasununga mwana iyeye, handina kana shona yange ichiri kungonetsa, ndisanda kuinzwa. Ndakatozotanga kunzwa shona ndakuenda kubasa. Abatika mama imimi makaenda kuchikoro here? Ndizvozvo, but kwete zvembiri. Asi zvekuti munokwanisa kuita kucommunicata neEnglish? Ayo. Panguva yacho zvainetsa? Panguva inini kuchikoro ndakadzidza French, handina kudzidza English. Saka zvainetsa? Ndandiri panguva yakaoma. So kureva kuti mimi kana muri kuDRC ikoko English language havatoikoshesi kudarika French? Taitotiza maticha acho paayo yakuzotidzidzisa English, ndisingaziva kuti ichazokosha nhasi. Muchida French? Taida French noitaiti English tinoendepi nayo. Saka hatina kuziva kuti nhasi tichazoya kunoku. Saka ngoma Jose French futi vaitaura futi French? Zvekungoti zvepano nepapo. Saka neFrench ukada kuti ndinokuda neFrench unoti? Unoti je t'aime. Je t'aime. Kokati ndada hangu. Muchida kudaira kuti uchida kuvuma kuti izvo kana neniwo futi ndadawo. Unoti et moi aussi je t'aime. Kokati handisi kukuda uri rombe hauna chawinacho unoshupika. Ndava yeko kudaro. Unoti tinokudzidzirawo zve. Unongomutaura kuti je ne fais pas. Hazvisi kuita. Aiwa pari kudzidzira. Right, ngoma Jose vaenda kuBotswana, vagara kuBotswana. Vakazoita sei? Ndagara kunoku. Ndandine nhumbu yemwana wangu wechitu Andrew. Saka ndakazoona kuti no, kunoku ndiringogara, unoziva ndanichangouyoo ndaita mwana wangu wekutanga ane gore chete, ndane nhumbu yechitu. Saka ndakazoona kuti akungogara ndega kudai so nevana. Handina sisi, handina budi, handina mai, handina sekuru, handina mbuya, handina wekunochemera. Ndakamunyorera tsamba ndikati wadi kudzoka tione nhamo tese pamwe chete. Iye paakaenda kwakaita nguva yakareba sei ariko? Pa6 months ndo pandakamunyorera tsamba. Alright. Yanga iri communication yetsamba chete pa6 months besa. Anga asingauye kunoku. Anga asingauye kunoku. Saka pandakamunyorera tsamba iye akapindura achiti no, tichiri kumbostruggle sevanhu tichangosvika munyika, zvinhu hasa zvanyatsoita zvakanaka, saka tichiri kumbotamburira kuti tione kuti tingaite sei.
and then after 6 months njopa akazotumira mari yatakatambira, but still ndakaramba nchingu insista chete kuti no, wariko yakunongo kana uri kunongo uri padhuze nine vana, at least unogona kupota uchitiwo kana ukange uchibatawo ichi nechichi zvinogona kuita wasi uri padhuze pane kuti ugare uri kure kudaro. Saka after 2 months akabva adzoka. Njama indovera kandirora ndiri mudiki wewe rekati mozvafana pane zvenhoroondo yekuzouya kwechikwata chanzi orchestra Mangele pachayo chiri chekwapaidzaka musambo werumba chinova ndo chakazokwanisa kuyaka napapa Jose kana kuti kuunzwa napapa Jose patakauya kunoku kuZimbabwe kuiza pa Dr. Nyamuswa kuzoka futi kuZambia kuzoenda manje kuBotswana ndoko akaitisa kuzoka manje kuZambia bendi yakaita separation in 2 group. Evani ndo angari muimbi, Vivi Maki, Tabu Ngongo, Katakulubula, Mwepu vakadecide kuti vakuzokera ku Nairobi. Captain Bwami Chikale, Kalonda, Piccolo Mkangwa, Vininio, Mostangi Lukangika Maindusa takasara kusara kutorane wamwe kuisa pa Msoro ndo patakato uya manje ku Zimbabwe kusaina contract with Dr. Nyamuswa mamuri mu 86 pasangana hii vamwe vakapinda inini ndakati nonoke iwe mbichana ndikazopinda futi ndikavajoina takagara pakazoita maproblems yakawanda mumanagement concerning whatever izo ndizvo basa sitaure pamepo then ndo vamwe vangu vakaenda kuzoka kumusha inini already doctor akanitaura kuti iwe wapinda vakaenda ndikaenda vakatipotwa vakaenda havana kutipotwa. It was a problem between management neband vava kuita misikanzwa kusanzwisisa kuita sei saka havana kutipotwa vakaenda mushe in very good way pasina deportation. Then inini ndakazosara manje because doctor akanitaurira kuti wewe uchiroora mukazi wauya uchiri mufana stereki kune zvirwere zvakasiyana roora mukazi ndakaroora mukazi akandipa mwana mukomana. Mukazi wamakaroora ndokupi we muno muZimbabwe kupi kwanobva kwaMurewa anonzani Runia Sarunia baba wake Runia Musoza
baba wake wanozi vachikwenga. Makaita mwana mmoja. Ndakaita vana 3. Ndiani nana? Ndakaita Clayton. Ndakaita Clayton Kavengere, ndikaita Maria Kavengere na Otiti Kavengere. Saka wasikana tu mkomana wanu. Saka ndakaona kuti inini ndikava manje isusu basa redu kwa unoenda kunogara kuchida kirwa chete. Manje ndikaenda vana vakasara inozonesa. Saka ipapo ready to apply for my resident permit. Resident permit yangu yakabuda. Ikabuda ndikati aiwa ndosara ndochengeta vana. Andiende vakairiza mafonzi, masamba kuti ndoteerera band. Sakati aiwa andiende ndakutochengeta vana. Ndo pandakapuwa basa manje na Douglas Chimutanda. Akatanga njoka papa njoka John Kabengele ka mamunzo apaka arikuedza waka kurondedzerawo zvakare ka nhoroondo ka ya mukoma papa Jose nekuda kwokuti ka vanga vehukama uyezve ka vakashanda vese. Saka zvinhu zvinofadza chose kana tichinzwa edu ka kunyanya ka kubva kune mativi mairi iyaya kuti kumudzimai wacho naiye ka akafambwawo naye aumanamika tiringoita mudimbudziro nekuda kwokuti ka basa nekuda kwokuti zvoka nguva yacho ka ndo inenge yakati fupikei. Saka atongoita ka zvemudzvanyidzirwa tichingodzingirira ipapa kuti zviite. Tazwa papa Jose vachirondedzera pa getimbonzwa sei kuti mumangelepa imomo zvainge zvakamira sei. Joseph angari mumangelepa ndiye angari kurova madrums. Ava contract yapera vazoka vanhu vacho kuenda kuningiriki kuZambia. Akateerera futi mangelepa kuuya nayo futi kechi number 2 yatanga futi kurova pasangana yini pa Dr. Nyamuso. Ndokurova ipapo contract yaita se yaike expire. Paku expire contract yacho ndo inini because otherwise andina kutaura zita rangu ndinozi John Kabengere. Ipapo ndo pandakaita se ndandiri already ne permit, resident permit, because ndandiri mudzimai wangu wandakarora wemunomu. Saka ndandakapuwa permanent resident permit. Saka manje wakanditaurira kuti iwe unogona kutsvaka basa kwese kana kuziisa mamwe mamusician kuti mutange kushanda panapa pasangana yini. Ndopa ndakafoma naye TP Nyekesi. Saka imimi munomu mama uya sei indi muchibva kupi? Inini ndakauya munomu na orchestra Mangelepa. Saka ndobva maroora mukadzi womunobva matora permit. Ndisusu kavaka Joseph akauya kuaijeka kuya nesu kusangana yini because tantichizivana kubvira kudhara. Saka inini ndandisingadi zvekubata ndakabva ndarora ndaita mwana. Saka ndakazoita application for my permanent resident permit ndikapuwa. Saka mukadzi mama muroora kupi? Ndakamurora ndiri pasangana yini ipa. Ndo kupi mukadzi? Mukadzi anobva kwaMureva. Anonzi ani? Anonzi Runi Yamusonza. Aya zvakanaka mukuwasha. Saka imimi Lubumbashi Mangelepa yadzokera kusanga yadzokera kuZambia, contract yapera. Imi makabva mafoma TP. Yes. Ndakabva ndataurira Joseph ndikati Joseph shamwari hapana chekuita, vanhu vatoenda manje mapepa ndiri nayo, iwe uri muZimbabwe ini ndine mapepa angu. Dr. Nyamuso ataura kuti everywhere you want to go, kana kumigration iri pacho pandakapuwa resident permit
management vakati kwese kwauri kuda kushanda shandako, basa rese unogona kushanda, you are Zimbabwean now. Saka ngatiite se ngati form band, takabva tafoma TP Nyekese. Ipapo ndakazopuwa vakomana vari modern 60 vanga vachida kuziza music beat yerumba, ndiri kusangana ipapo kwakazara. Dr. Nyamusu vanga ri kusapota vakomana ivavo kuvatengera ufu, kutenga chikafu vachidya vachirara ikoko, ini ndanchivazisa beat yerumba. Saka imi pama muri kumangelepa mairidza instrument ipi kana kuti maimba ipi? Inini ndogona kuriza guitar, ndogona kuriza madrums, ndogona trumpet futi. But in Mangelepa I was the lead vocalist. Ndine ndakaimba voice rangu mu songs ese Mangelepa, vananyakokonya, vanachindini. I was the lead vocalist. Saka ndanchimba ne Mangelepa as a very important singer we group. Kana pavakazokaoma vangu vakawanda vakaenda vakashaya kuita basa because ndakasara kumashure, vanga vasina lead vocalist manje. Ndo basa rangu. Kana pandakafoma TP Nyekese ndini ndandichienderera mberi chete nekuimba chete as a lead vocalist. Ndakatora na Maril Sound of Africa, ndikatanga kushanda na Maril Sound. I was still the same lead vocalist. Right. Imimba makatanga TP Nyekese yanga yakamira sei, endelenga rigore ripi? TP Nyekese takaitanga mu 1995 musi weSunday makuseni 8 o'clock ndo patakasangana tiri paloni na Joseph tantiri mu na Juni musi weSunday makuseni 8 o'clock Joseph akauya kumba kwangu achiti uyai pano tombo taurao imegara kupa tatese tanchikara paseri pasangana ini. Joseph ali room yake, ini room yangu, ni mazimai yedu takagara ipapo. Saka akauya makuseni achiti uya tombo taurao manje basa vanhu vaenda tuita sei toenda kuchaka basa zvataura Dr. Nyamusu here kana toenda topinda mumabendi. Kati aiwa tinogona kuita bendi because vakomana varipo, tinogona kutora vakomana kuzivarasekwa tovazivisa, tukavazivisa tichatanga kushanda panapa pa Dr. Nyamusu. Ndo patakaita TP Nyekese makuseni musi weSunday Juni pasangana ini. Saka kufa ipapo takaona kuti Dr. Nyamusu hapana ma-instrument, ndikaenda kwa Chimutanda Douglas kwa Doubt 99 ndataura navo, Vachimutanda vakataura kuti no, ma-instrument ndiri navo, ndichakuendesai kupi kumaCheck Hotel, motaka kuita ma-practice yenyu nevakomana vamuri navo, movazivisa zvinhu zvikaita right, munova kumaCheck, muchirova paHideout, muchidzoka futi kumaCheck, muchirova paHideout, muchidzoka futi kumaCheck. Takaenda kumaCheck takachengetwa zvakanaka stereki na Douglas Chimutanda. Right. TP yanga yakamira sei line up yacho? Line up ye TP yanga yakamira kudaro kudai, yanga ine Mazumbuko watandichiti Mazibaba airiza lead guitar, pozouya George Machera angachiriza rhythm guitar, pozouya Peter Kachare angachiriza bass guitar. Madrums tandiri vanhu vemadrum vangu vari 2, tandiri na Shandafira neTonderai ndo vafana vangu vari kurova madrums ivavo. Then vasikana vekutamba tanga tina Winnie na Viola, ndo ivava muri kuona vari pavideo yendochi. Saka ndo mamiriro anga akamira TP Nyekese. Right. Makuenda magara kumaCheck, mapuwa contract kumaCheck, kugara kumaCheck here kana kuti muchibva kuno kuHarare muchienda kumaCheck kunoita basa nekuenda kuHideout muchidzokera kuHarare? Zimba zvedu zvanga zviri kunoko.
koma vakomana vatantichiriza nawo vanga vachigara kumacheka ikoko vapuwa marumu but inini na Pamacheka hotel. Pamacheka hotel inini na Joseph tantiri kugara kunoku kuzivarasekwa ndokwa tantiri kugara Zivarasekwa maigara papi pacho? tantiri kuroja ikoko Mupi road ipi? ini ndani ndichigara mumutanga street namba 23. Joseph anga ari kuzivarasekwa Kakarokwa zvemhando yepamusoro kemusambo werumba. Tinawo kapapa John Kabengele. Mon général Sangana, listen to this. This is Tipinye Kese, Joseph Joe, and John Kabengele. Nyekese yakazofomwa ikakurumbira chaizvo zvakawanda zvikaitika ipapo, asi pane nhau yekuti kambo kanonzi ndochi kaekae ndekani, ndiani muridzi wacho? ndochi takaronga ndochi ndini ndandiri munyori wacho wepaningirike pamaalbum because ndichiri kuyeuka kuti vanhu veruzhinji vakambofona vachibvunza futi panational radio yandiri iyo yanga Musavenga Renyashanga aripo Rema Kamaza akavataurira kuti munyori wemasongs etipinyekesa iJohn Kabengele akataurira munhu wese. Saka handichazoke kumashure ndichitafanika ndiri kuda kutaurira veruzhinji kuti vamwe vangu vandakashanda navo vanga vasiri vanhu because mashakavu vanhu vacho hazina kize kutaura makashanda nevamwe, asi apa iyi kana yanhoroondo inenge isina basa because nhoroondo inenge yakuda kuburitsa chokwadi. Tichida kuziva kuti zvakaitika ndezvipi kuti tinyatsokutozoona kuti John Kabengele ndiye akanyora ndochi, vamwe vese ava vaibatsira uyu akaita chakati chakati. Saka kana yanhoroondo akabengereka hapana chakaipa, nyatsotiudzai. Ya ndizvozvo ndakanyora song iyoyo. Pandakanyora song ndofunga ndini wekutanga muZimbabwe kuti ndoita animation mumasongs. Songs iyoyo pane musikana wekumacheke anga ari kuuya tikariza so zita rake anga anozi Samia. Samia anga ari kuuya, akauya Samia tiri paband ndoko andakatora animation yekuti bata musoro bata musana tenderera yairi Samia akapinda akadagwa ndandichiti Samia bata musoro, Samia bata musana, Samia tenderera, Samia achitenderera ende vanhu vose vachiseka nemaitiro anga ari kuita musikana uyoyo. Saka inini because kutaura chokwadi mushakavhu akatotisiya angasina munhu ane melody kana voice racho ndikarama kuti handiende kustudio asi akarekoda because kana akaita pandakaita experience ndakaenda kuSouth Africa pandandiri kurwara
ndikaenda ku South Africa. Ndakasvika ku South Africa ndakasiya band. Ana kuzoita song kana one because akanditeerera futi ku South Africa akati mufana wangu uya ngausingade kuti toenda torekoda kumusha ku Zimbabwe. Ngatirekode kuno kutoenda na album. Ndoendesa ku Zimbabwe. Ndakaramba inini because ndakaramwa kuti mari yakabuda yendochi hazvina kuzofamba zvakanaka. Chii chakaitika mari yendochi? Chii chakaitika mari yendochi? Mukoma akaenda ikoko because after isusu kusaina contract ku RTP inini ndandisipo ndandiri kwa Mutare. Saka iye akaenda akapuwa mari yekutanga yangati 35,000. Saka pa 35,000 akaenda kusira muzimai wangu 1,000 kumba. Muzimai angatifuka kuti abba mukuru wao yane mari yechi yokuti totengera because akati motengera vana chikafu netumwe tokufeka baba wao havapo. Saka muzimai akati mukoma mwaita basa iyo iri mari yakapuwa nekampani. Saka pandakauya inini ndakaona mota ichiuya pamba pangu makuseni. Rema Kamanzi asvika achinditi ko uningina wapuwa mari here namukoma wako. Ndikati mari ipiko? Asi inga akauya tichimubvunza kuti iwe John uya ari kupi? Achiti hapo anzi ndipei mari nchamupa. Takaona kuti wa family imukoma nemuningina takamupa mari. Ana kuzokupa mari? Ndikati hapana mari yandapuwa inini. Pana pakasiya 1,000. Rema Kamanzi akandipinza mumota anzi andetomutera kubasa kwake. Akasvika akamubvunza ko mari ndawaona kupa mufana wako mari? Akatanga manje zvakati zvakazoita se zvakadai. Asi mimi sekuona kwenyu mimi mari akaiti sei? Hapana chakaita nemari. Mari kana mai guru vakachema ndisuka pamba kuti ngamomwapa kana pamudiki mari. Ipi motora mari akafumisa vasikana vake veMwarare vese. Aivairese angachivatengera mawardrobe, masofa, mafriji, chikafu. Chinhu chakaita chemusoro chete kamota kakatenga ka 40 ndoka akatenga kanga rika second hand futi pamari yendochi yese pamari yakomana ngatisiyerezwe mari tutaure siyai mari yakabuda Yesu zve mari ngatobozi yawo titaure zvinhu zvacho saka ndo mafambiro echipinyekesi. Saka mimi ipapo mukura kuti ndo pamakabva maramwa mimi mukati apeta kusiyana nezvebhendi racho? Inini ndakarama chokwadi because ndikanyepa Mwari kudenga achazondipanisha. Ndakarama ndakamutaurira kutaura naRema Kamanzi nekampani yacho ndati handife ndakarekoda futi nechipinyekese ndasiya because inini one day tichazopesana paukama wedu totanga kuita zvemutauro zvekuita sei handidi. Saka siyai ngazimire zvakadaro ndopandakaramba kurekoda nachipinyekesi. And for your information ndakazoenda kuita K-Stars. Ndikaita K-Stars manje ndikazokera futi zvakare ndikaita Super Nyekesi. But Super Nyekesi handina kuita se handina kurekoda naye. Ndakarekoda na K-Stars. But Super Nyekesi manje ndo yandata kutodozana naye manje. Akati aiwa siya Super Nyekesi uya chete kuti Chipinyekesi. Saka ndakamuti no, Chipinyekesi is my band, there's no problem. But icho mondisiya ndakadaro ndo zvakazondiitisa kuti ndoenda kusangana nematsaona asingaiti. Mamunzo apoka John Kabengele apakatoipa kanipa apoka reketi ponzo afana apa kambo kamwe kakambokwapaiza kane chikwata chake chainzi the K-Stars chachoka akomana yamika ndoza kuti vazhinji munokaziva kambo kakurumbira kama the K-Stars kambo kanonzi kotora wala mfuraganzo tora
papa Jose ka timbonza kuti pa composition yawo music yawo vaikomboza sei tombonza pana pa kubva kuna iwo ka amai Ndlovu asi rikatangita mbonzo ayo vachimbotudzawo kuti ndochi yanga iri ani Jose ndo vakanyora ndochi zvakaitika ndezvekuti munongoziva dzimwe nguva kana muchigara mufamily munomboitawo tuma problem so saka papa Jose akambosiya vamwe vakadzi nenyaya yekuti munongoziva kana une ma extended family panombotinetsei vanodhonzerana vana vekwababa vekwamai vanga vasina kana problem but vekwababa ndo vanga vachitinetsei saka zvaitika akagara nemukadzi vainetsa iwewe kana John Kazadi futi ndimwe futi aitombonetswawo nekwababa vane nyaya kuti mukadzi wako azonetsa mukadzi wako azodini saka papa Jose vakafunga kumbonyora song iyoyo yekuti no munhu kana ada mudzimai wake anenge amuda musapindire murudo rwedu tisiyei takadaro saka song iyi payakazopera inini ndakazoona kuti song yako yakanaka but pane imwe song yakambobuda kuDRC yakamboita mbiri stereki yaiimba nezvekuti muveranda yandakazoisa mushona ndakuti muveranda ndakazoisa kuti muveranda mapapa Jose mune tutebo netucheya netusikana tunotamba chiti ndochi ndakamuti isa ningirikini isa kaliriki kakaka kakafita kunge kanonakidza saka iye ana kurama akabva akatora kaidea ikako ndo asi imimi song yekuDRC iyo ipapo yaipa chitichi yerumba iyo alright yaiimba ichiti mulutanda lwa Samuele muchitunkwa tumensane twana twabaka chitusombe tukuma ndochi saka ndo yandakatora iyoyo vanati chiisa manje uchitichi muveranda maJoseph mune tutebo netucheya netusikana tunotamba tuchiti ndochi idance idance yakaita sei idance yaunenge uchingotamba uchingoti wakati ndochi ukabata musoro wakati ndochi ukabata musana saka takabva tangoti ane zvekuti tamba bata musoro bata musana zvese takangozvicreatawo tiri na papa Jose muchicreata muri pamwe chete kusvikira song yabuda zvakanaka kusvikira song yapera kupa video pepe video ine makarigadzira sera agadzirwa sei zvakaitika pavideo ivo vaienda kuno practice handidzi inini ndandisiko ndandiri kubasa saka zvakazoitika video yakuda kutorwa Ray ndiye akauya kumba kuzotitora makamanzi saka paakauya papa Jose vakati andei vakauya kuzotitora 12 midnight ndobva papa Jose ati andei ndansiri prepared but ndakangoti alright andei ndobva taenda zvikanzi unofanoona zvatiri kuita ndobva ndaenda saka tasvika kuya video ndobva tanga kushutwa yakashutwa yekutanga makamanzi ndobva ati iyi video haisi kundibudira mushe chimbobvisai ndobva imbobvai ndobva vabva ndobva vaisa kuti kechitu zvikanzi hazvisi kumboita zvakanaka handisi kuziva kuti chii chiri kushota ndobva akazonditi nhaya mai Jose vadi kupinda muvideo umu ndobva ndati ini ndinopinda nichiita sei handitombozvizivi kana kuti zviri kuenda nekupi zvikanzi asi song muri kuiziva kati no song ndinoiziva nokuti handiti kubvira ichiri kutanga kunyorwa kusvikira itange kuplaywa kusvikira iende kunorekodwa ndandiripo saka zvimbonetsa zvikanzi pindai muvideo saka ndakapinda muvideo ndisina kugadzirira nokuti ari kuti video iyi zvairi kutaura zvinotoda murimo wemini ndikati alright kana zvakadaro rega ndidini rega ndipinde ndokupinda kwandakaitawo muvideo imomo saka video pana ani nani pepe because patizona pane vana vanga varipo vana apana here kamusikana kanenge achitamba so aiwa vanhu vakuru vese vaya pana Viola na Winnie Viola windiani
Viola ngari dancer. Na wini wacho. Na wini wacho ngari ma dancers. Vaibva kupiwa. Ndo vanga vari muno Marare. Vaingotiona Papa Jose kana vachiimba ivo vaienda kunodhensa. Neni vakomana ava. Nemimi papo. Ininiwo ndakanzongoakirawo. Asi imimi pane zvaisarudzwa naproducer zvezve yenyu makazopinda imimi ndo yakazopasa. Ndo yakazoona manje kuti ano iyi yabuda zvakanaka manje. Nekuti zvinezvi zvakumeka sense. Nofunga kana muchiona excuse me pakutamba kwataita sekuti because hatina kuzvipractice saka zvakazongomukirawo ipapo. Saka taingoti mundisiye chete inini naPapa Jose. Saka ndaigona kungoti ndoisa maoko paari mongoita action. Ndichingoitawo action but yange iri action kuti zvienderane nemusic. Nekuti music yacho ndanchiziva. Saka ndakazongoitawo action nekuti zvienderane. Saka mukureva mimi kuti dai manga makapractice mese zvaitozonakidza kudarika ipo. Aitoita makeke chaiyo ane cream kunze. Aiwa zviropadza. Saka ipapo paitwa video rere Kabengele anga ari kupi? Zvakaitika manje izvika zviri kutoita kunge yanga iri way yakanaka. Because Kabengele akanga audzwa kuti tiri kuenda kuvideo. Saka nekuzvikudza kwake akataura kuti ndaifaniro yakuzoudzwa inini nani na Ray. Sei akatanga kwauri? Sei akatanga kuya kwauri iwewe. Because Papa Jose munyaya dzekuzvikudza mumusic vanga vasingazviiti. Saka vakataura kuti ku iwewe music iyi iri kuda kuita ngirikini video ndeyangu. Saka wanga wachida kuti Ray auye kwauri kuzodi. Saka Kabengele akabva ati ini handisi kuenda ku video yacho. Akavharekedza. Asi kuimba Kabengele akaimba ere pa? Akaimba voice rake riripo. Tinoona pane voice raishaura kuzoita voice mamwe aidaira. Kabengele voice rake ranga ripa pindi aishaura ere pama lead vocals. Uya yaiti ya Shamwari tamba. Ndiye Kabengele aishaura yeye. Samura bachi Shamwari. Ndiye kupa kuti undisiye zvangu chichi. Ndiye Kabengele. Kurava kuti Kabengele akangoita ma lead vocals chete. Ndizvozvo. Ku video ana kuzowanika. Amirira kuya kuzosumiwa. Kuzosumiwa But achisumirwe ichi. Saka pakazobuda video. Iye akazvitambira sei? Handizivi kuti akazvitambira sei because hapana pandingambotiwo hatina kumbofambidzana naye kana kuti hatina kudya pamwe chete. Hapana. But video payakazongoita mbiri zvakanyanya ndo paakangoita sei jealous. Anga kurwaziwa Papa Jose. Nekuti iye akazoita yake ngirikini video yemusic yake. Ndo pakazonotanga group rakainzi Kesters. Papa Jose ndo vakanyora ndochi. Zvakaitika ndezvekuti munongoziva dzimwe nguva kana muchigara mufamily munomboitawo tuma problem so. Saka Papa Jose akambosiya vamwe vakadzi. Nenyaya yekuti munongoziva kana une ma extended family panombotinetsei vanodhonzerana. Vana vekwababa vekwamai vangu vasina kana problem but vekwababa ndo vangu vachitinetsei. Saka zvaitika kana akagara nemukadzi vainetsa. Iwewe kana John Kazadi futi ndimwe futi aitombonetswawo nekwababa vane nyaya dzekuti mukadzi wako azonetsa mukadzi wako azodini. Saka Papa Jose vakafunga kumbonyora song iyoyo yekuti no munhu kana ada mudzimai wake anenge amuda musapindire murudo rwedu tisiyei takadaro. Saka song iyi payakazopi mafanzo kapo amaro acherereka right. Ndochi kubuda kwayakaite koko chii chamukati chatinganyore pasi kuti ndo zvakaoneka kuburikidza nedochi
asi ndisati ndasvika ikoko regai timbonzwesisikana kozi tambudzo pepe papa Joe papa Kabengele vachitizo mukoma aiwesta mari yechichichichi amai Ndlovu chokwadi here chataurawo namukoma naJohn Kabengele kuti papa wakawesta mari. Takutoita sekuti tiri kupokana. John sezvandataura kwandiri anenge hanzvadzi, but iye akazvitumidza zita rekuti John Walker. Ndofunga John Walker maziva kuti John Mufambi handidzi. Abva DRC akasiya mhuri akaenda kuZambia akasiya mhuri akauya muno akasiya mhuri akaenda kuSouth Africa. Saka South Africa asiya mhuri ikoko kwakutiza kwakudzokera muno. Handisi kuziva kuti sei asina kuenderera mberi nerwendo rwake. Saka muno makasiya mukadzi wake nevana 3. Mukadzi iyeye akatambura chaizvo ari muno muZimbabwe. Akasiya mwana wake kupedzisira ane gore. Mwana wake kupedzisira akaenzana nemwana wangu ane 22 years. Ndo paazouya iko zvino mwana iye atombomuzivi John. Saka kana John achitaura zvakaipa pamusoro papa Jose, then iye ndiye atova munhu akaipa. Nokuti dai papa Jose vaida kuti vamusiya aende sezvakaita vamwe musicians angadai asimo muno munhasi. But papa Jose havana kumuitira utsinye, vakamusiya kuti agare ari munomu. Kusvikira atiza mhuri yake iyo yaenda kunogara kuSouth Africa, asina vanamboitarisira mudzimai wake nevana ivavo. Vana ivo vaiziva inini kuti ndini tete wavo, vaiuya panapa ndichigara navo. Mwana wake musikana akaroorwa vakauya kuti vandipe mari, ndikati no, ina handitambire mari iyoyo. Endai munopa sekuru wemwana iye vaimuchengeta, ndo anofanira kutora mari iyoyo. Anozviziva here John zvese izvozvo? Saka John anofanira kutaura zvinhu zvakanaka pamusoro papapa Jose, kwete zvinhu zvakashata. Akabvirira akari achingotaura zvinhu zvakashata pamusoro papapa Jose vachiri vapenyu. Kusvikira nanhasi achiri kungotaura zvinhu zvakashata, handisi kuziva kuti ari kudei. Pamwe pacho ndo pandakufunga kuti pamwe mari yekuZimbabwe Music Right pamwe ari kutaurirana nevanhu yavo kuti vamupe iye. Kana achida anogona kungotora hake, pamwe angangofumawo. Isusu tinongoraramawo upenyu hwatiri kungorarama. Kana ane zvaari kuda iye, kana achida kutora music yapapa Jose kuti iite yake, zviri kwaari iye ngaatore. Nokuti isusu tagara tinongochengetawo nemusiki wedu, ndiye anotichengeta. Hatichengetwe nemari yemusic. John, tinomuti hanzvadzi yenyu mimi. Mati mimi zvakabvira kare zvichingotaurika zvimwe zvinokubatai mwoyo. Makambowana mukana here wokuti mugare naye pasi kuti ona hanzvadzi, handizive kuti dambudziko raapapi, ukama ndo hwakakosha, zvimwe zvese izvi zvinouya kumashure. Ndofunga marondedzera pakuti mukatarisa kuti mhuri yake yaiuya panapa muchiita sei muchijega chichichi kudzimari yazoona adzoka kunoko akaona shuwa mhuri yake iri kwayanga ichigara ikoko, asi vachimbouya panapa muchimbovabatsira. Makambogara naye pasi kuti aiwa hanzvadzi. John achibva kuSouth Africa akasvika akanditsvaga, ndakamutaurira pandinogara, akauya. Asi paakauya haana kuda kundiona inini. Akasvika akaona mwana wangu handataura Peter uya, ndo akasvikoona. Anga akuda kudhimanda zvinhu zvaanga kuda kudhimanda zvapapa Jose. Peter akamutaura kuti muri kutaura nyaya ipiko? Mama di kunoona mama. John haana kuda kuya kuzondiona. Ndakamumirira ndatoti ari kuuya tionane. Ndobvunza Peter uya ko John azosvika here, zvikanzi John atodzokera. Ndikati adzokera kupi? Zvikanzi handizivi kwaari kugara. Ndikati ko zvino ko inzava, ndamumirira kuti auye ndionane naye, ko ari kupi? John haana kuuya. Akandipa telephone number dzake akati ndakapiwa telephone number dzake naPeter. Akati no, munokurukura naye. Ndobva ndadzokera zvangu kumusha. Saka John uya akandifonera ndiri kumusha. Ndikamuti handiri kumusha, kana uchida kuti tionane, kana ndauya kuHarare tichaonana. Ndauya kuno kuHarare ndava ndafona foni iye haingapinde. Ndava ndatraya foni iye haingapinde. Ndatraya foni iye haingapinde. Ndikati Peter, kuti John achiri munomu here? Peter akati ini kubva paya pandakaonana naye handishandisa ndaonana naye futi. Ndikati handizivi kuti ndichamuona sei. Saka pandakaenda kuZimbabwe Music Rights, ndaida kuti ndizive kuti vane phone number yake here.
but vanenge vakandipa mhinduro yekuita kunge havasi kuda kuti inini ndizive kuti ari kugara kupi, saka ndakabva ndangozvisiyawo. But ndakanzwa ikoko vachiti John anenge akaita remix music yendochi. Ndakati ko anobvumirwa nani kuita zvinhu zvakadaro? Ari kudi kuita remix yemusic yake, iye ane yake music, ngaaite remix yemusic yake. Kuyandochi ari kuda kuitire remix. Kuyanzi hatizivi ari kuti ndochi imusic yake. Ndikati saka waipa music yese iri paalbum ari kungosarudza ndochi chete nokuti ndo yakaita mukurumbira anti. Kana na iye anogona kungobudisa music, anogona kubudisawo music inoita mukurumbira. But kana isiri yake ngaaregere kudini kuita zvaari kuda nayo. Anyway, ndoziva kuti muZimbabwe mune mitemo. Akangoda kuita zvinhu zvisirizvo ndinongona kumumangarira. Nokuti kana achida zvinhu ngaauye aona nenini. Ndiye ari kuda zvaari kuda kwandiri. Ngaauye aona nenini. Ndikurukure. Saka nanasi John Ansandamuwa. Toziziva sisu kuti iyo vezimura ivawo music rights ndo vane zvese, ndo vane marights acho yaivuradza kuti muridzi wechinhu ndeichi, because music payakabuda album payakabuda ndochi yakaenda kunoregistwa. Pavairegista vaiti music ndeyani? I think iwo music rights vanozviziva because Papa Jose ashaya. After 3-4 years ndakaenda ikoko ndikanoti ndini mudzimai waPapa Jose. Vakandipa $45 ndo mari yekutanga yavakandipa 2010. Vakatanga vapa 2009 vakapa mwana wangu Eric vakamupa $20. Then 2010 ini ndakaenda ikoko vakandipa $45. Dai vaiziva kuti music iyi ndeyakabengele vaigondipire inini mari. Saka it means vaiziva kuti music ndeya Papa Jose. Papa Jose ndiye akaregister music iyoyo ikoko. Papa Jose akanyora will yake ikoko. Ari mpenyu haana kunyorerwa. Haana kunyorerwa. Akanyora iye. Akati property yangu. Ni property yangu, akaisa signature yake, akanyora mazita evana vake vese varipo ipapo. Hapana John Kabengele. Saka vari kutambira sei kuti ndeye uko? Handizivi manje ipapo kuti zvapi John Kabengele apinda papi. John Kabengele akangofananawo nevamwe vaimbi vese vekuti kana une voice rako raunokwanisa kungoimba ndogona kungokuhayawo, ndoyandoti ndiimbire music. Isieni zwangu remix yacho yakarohwa naJohn Kabengele. Right, rekatinza pamabenefits akazouya kandochi yabuda. Ndingati kudiko. Ndizvo ne mshingo wano yeSouth nechingwa, but munongoziva vaimbi vanoda kutamba stereki nechi nemari, saka dzimwe nguva aigona kungoispenda musingazvizivi, saka ndofunga ndo zvimwe zvacho. But mimi naJose pane here patingati mimi makamboita problem namukomana nyaya yekuoverspenda finance, izvo zvinhu zvakaoma kudai? Ndofunga mubvunzo wamabvunze mukadzi wemuimbi wese anosangana nayo problem iyoyo. Vanofarisa. Atoda kuziva kuda dzimwe dzenguva pane imwe encounter yamakasangana nayo kuitira kuti vamwe vakateerera izvozvo vave vanodzidzawo kuti okay, ndoziva kuti kune vaimbi vari kuteera mashuro, naivo vanyatsozwa kuti madzikoma edu akambofamba nenzira iyi, saka nzira iyi inokonzeresa maproblem akati. Inokonzeresa maproblems akanyanya nokuti munhu kana waita mbiri yakadaro uchibuda paTV uchinzwika kumaredhiyo, ishuwa kuti madzimai ndo pavanobva ati tek newe ipapo vanozara vanchida kukutevera, zvekutoti dzimwe nguva ndaitomboenda kumusic kwavanenge vachiridzira, ndichitoenda ikoko ndichida kunoona kuti zvakamira sei.
nokuti yei noziva semunhu ahaiadresa ndaiwanzoruka vanhu musoro, vamwe vacho vaitoenda kupi, vaitoenda kwaainoridzira Papa Jose. Saka vazhinji vacho vaindiudza kuti isusu tiri kutoendera ikoko kuda kunochengetedza murume wenyu because vakadzi zvavari kuita. So saka izvozvo unotozviona ichokwadi, nokuti pamwe pacho handini mari dzaipinda mubhengi. Saka pamwe pacho waigona kuzoti musi waunoti angatimboendai kubhengi tonotorawo mari, vaisvika ikoko vanenge vachidzikana nemabhengi tailors iwayai zvekutoti mumwe musi akatotsiurwa nabhengi tailor akati no, kubva nhasi kana uchida kutora mari uya nemudzimai wako, ukauya usina mudzimai wako handisi kukupa mari. Saka kureva kuti vaienda vachinotora mari but ndisingazvizivi. Saka zvokutoti kana ari muimbi vazhinji vacho anosvika pakuparara asina chinhu but achiwana mari yakawanda, zvokutoti mari iyoyo ndo yaangari achitarisira mhuri yake, achitenga kana imba nezvimwe zvakadaro. But unotoona kuti vanospenda mari iyoyo, vane hope yekuti vachawana futi imwe. Saka vanospenda mari iyoyo. Imimi imbotiudzai chiitiko chimwe chamakamboteera zvakaitika ikoko zvisina kukufadzai. Kupi kwakamboteera kumava, nokuti kapesi pamaiteera pamaiudzwa neshamwari dzenyu kuti asikana kamukura mamakagara kumbako imboonai mukana wekuti imombouyawo panenge pachishandwa apa. munoziva chinoitika kana uchienda ikoko. Pamwe pacho ndakamboenda vasingazivi. Saka ndasvika kudai, so munoziva vakomana vepadhoo vanenge vane zvavanoziva, vanoziva magirlfriends avo. Saka kana iwe watopinda vatoziva kuti muridzi wemurume apinda mungekini mushow iyi, vanofanira kutsvagira nzvimbo yekugara kufront. Saka vanokutsvagira nzvimbo kufront kuye it means hapana achapinda, hapana musikana kana mukadzi achauya kuzodisturba kana kuzozivikana kuti nhasi Papa Jose vachaenda naningi, kana kuti izvozvo hapana, hauna chaunoona. Zvekutoti kana naiyo mukoma vanobva vatongoona kuti apa chaita. Kana dai kuri kunzi varidza vachida kupedza pamwe ma3 am, iwe unogona kutotsvagirwa transport fast usvikanzi kuma12 endai kumba munofanira kunge maneta. Kana dai ukaramba aiwa ini handisi kuenda, vanguzi no problem, varamba vasiyei, unogara ogara imomo, zvinhu zvavo vanotoronga kuti hanhasi hakuna dzii. Saka iwe unotogara ipapo kusvikira 3 am vachitokuloka kudai, so votokutora motoenda mese kumba. Saka imi pamaitaura kuti pamaiteera maivaudze kuti ndiri kuteera kuti maikwerekana. Ndandisingavaudze, ndaingotsvagawo mari yangu ndoti yarega ndingonopinda padhoo. Asi ukasvika pagedhi paive vanokuziva, iwo hauvazivika, iwo vanenge vachikuziva. Unototi uri kubhadhara zvikanzi aiwa imipindai free, ati aiwa ndikuda tiketi, aiwa pindai, wotopinda. Wotozoti madiresa unoona unopiwa nzvimbo yakanaka yekugara, wotonosvikogara. Asi kutoziva kuti hapana chaunoona. Saka iwe wanga usingazokubvunzei kuti ko iwe wazouya kuno kusei? Vanga usingabvunzi, vanga usingandibvunzi. Vaingoti chete unoziva kuti mangwana uchaenda kubasa, but taisa manje nguva yawakurara. Unoti hazvina basa, vanga usingabvunzi. Aya kuti waingei kunoku? Vanga usingabvunzi, havanambovira akambondibvunza. Nokuti akandibvunza anotoziva kuti ndinomupindura kuti ndanichiya kuzokuona, pane zvaungochivhara here, saka hanga asingabvunzi. Aiwa pamwe ingaiteti naye mai mwana asi mauya kumafaro here? Aiyo handina kuyazofara kuno. Havanambovira akambondibvunza kwese kwandaienda. Zvekutoti dzimwe nguva pavairidza nemangelepa vari kusangana in, ndaitomboenda pastage, ndotopinda ndotombomira, ndotomboshaurawo, ndotombotamba-tambawo. Saka papasina problem. Asi pamwe nekuda kwekuti dzimwe nyaya munenge dzinenge dzambotaurika kumba, saka kana vakazongokuona iwo vanoorozoti ndo madhira zviri kuteerwa izvi. But kana iwe uri mudzimai unenge usingafungire kuti vanogona kudai unenge usingafungire chinhu. Uyewo hapana pandingambotiwo ndakavaona vachidai kana kudai, hapana. But unenge uchingonzwa chete nevanhu. Hapana here pavakamboti patingati vakamboti nyaya vakaenda zvokumbosiya mhuri? Hapana. Zvekumboti vaenda vachisiya mhuri? Vaingoenda vachidzoka. Imimi pamakatsorwa
muchibva kumusha kwenyu kuDRC vabereki venyu vakazviziva here kuti muri mwenyu ndiyo magitari kana kuti imimi pachenyu maiziva here kuti ndiyo magitari? Vasingazviziva. Haana kuzvitaura izvo. Kana ivo vanga vasingazvizive because vaingoziva kuti munhu anotenga zvinhu achitengesa nokuti business iroro kuDRC ndo rakakurumbira stere rekuti vanhu vanotenga zvinhu vachinotengesa. Saka ndo zvavaiziva. Saka makunoku pamakazoziva kuti vanoita futi zvemagitari makazvitambira? Nongotiwo ndo kana kuriwo kuri kubva income hapana kutamba. Totongotambira zviripo. Maparents chero vakazonzwa kuti aiwa kuno kumkwasha ndo zvaari kuita vese vakazvitambira. Ako vangaite sei? Vatora mwana wavo vatone vana ndopamungazoita sei achata. Ndopamungaite sei? Munga chinongokomunicata noyoda kuziva kuti zvinhu zvakamira sei. Chavaingonzwa tsitsi ndechekuti ndandingori ndega kunoko. Ndandisina hama iri pedyo. Kana ndandisina. Saka mukuru kuti chero nanhasi uno mungori mega kunoko. Hama dzenyu dzavana venyu ava. Ayo. Ndine hama dzangu dzekunamata. Vatinonamata navo ndedzimwe hama dzangu. Aiwa. Nevana. Ndoziva yenyu. Chechi moenda kuchechi kuri? Ndiri mumwe wezvapo zvaJehovha. Jehovah's Witnesses. Right. Ndiri kubvira inini kuti weropa wekubva naye kumhiri kuya naye kuno. Muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe ndana amai vangu vari muno. Gogo makana watora? Mukauya nawo kunoko. Aiwa zvinofadza chose ka mavanzwa kapuka ndiwo ka amai Ndlovu regeti nzosisi kuti ko mazuva ekupedzisira mukoma vanga vakusimbirwa nei? Atange kuone imi. Unoziva kana uri mumba nemunhu kazhinji kacho une muchingoti muri right. Saka iye anenge akaita tumaproblem nemaextended families aya. Saka inge yanga depression here, stress. Ndo zvakanyanya kumudya moyo izvozvo. Kumubvunza iye kuti pari kurwadza nepapi? Anga singapatauri. Anga singatauri kuti aingoti musoro. Kuzodzimara zvaita sei? Takambotoya kuenda kumana ndichiremba vamwe vachiti ada operation ada zvakati but kuzamara tazomutakura ndobva taenda naye ku Allied Hospital. Saka ndo kwakazoshaikira. Right. Wongori musupu kana mchitondera? Musu akashaya. Wongori musu wa 10 September. 10 September. Gore? 2003. 2003. Makazana vachengeta kupi? Takaenda nawo kumbudzi. Maibatira pamwe chete nemhuri. Ndizvozvo. Amweni vanga varipo? Hongo. So kureva kuti vana vavakasiya kuno kunze mukoma vamakabara navo imimi vangani? Tisingaverengere 3 vaivaruko. Ifo. Vasikana vangani? Musikana 1. Iye chichi ndi musikana chete. Vataure mazita avo vari 4. Kana titaure mazita kubva kumusoro vatatu veve plus 4. Vana panoti pana Magi, poita Peter, Devi, vanhu kuti akashaya. Pozoita Eric, ndiye first born yangu. Andrew, Joseph na Chichi. Makazoita semi. Makaramba mchienda kubasa kwenyu? Hongu ndakaramba nchishanda nokuti pavakashaya ndofunga ndakapanika kuti zvichida handichakwanisi kuriritira vana ava kana kuti kuvaendesa kuchikoro. Saka kupanika kwandakaita kundokaita kuti ndiendese vana kuSouth kune hanzvadzi yangu kuti zvichida pamwe vangangokontinua nechikoro uyo vangazoitawo upenyu hwavo. Saka ndakasara naChichi kuno. Makava machiri vamwe vambosuduruka osara neava ne 1.
One ndakasana na Chichi na Peter. Because Peter anga ati kurei zvake. Saka ndakasara naye ndobva kusvikirawo akontinewa kusvikira azowanawo mudzimai wake. Musikana okupedzisira wenayo makamurera akakura akatowanikwa futi. Wangu akatowanikawo nekamwana kake kari kumanya patove nechizukuru apa. Ndizvozvo. Akomana imi. Aiwa zvinofadza chose. Right, imi makazoita sei? Ndakazombosara hangu ndichishanda. Asi sezvo sezvandataura ndiri chapupu chaJehovha, ndiri mushumiri waJehovha. Ndakafirwa ndine 33. Saka kugara ende unoziva kana wafirwa uri mukadzi wemuimbi shamwari dzake ndo dzinenge dzakuda kukunetsa. Saka inini ndandisiri munyaya dzekuimba ndakazongoona kuti zviri nani ndiwanike. Asi pane shamwari dzanga dzakuya? Ndiani? Mazita akaexpire. Aiwa maijose ingotaura iwani. Aiwa paredio kuti saningi naningi vanenge vakambona kumboshupawo. Asi mimi musingaudi nekuti wanga ane mhuri dzavo. Semushumiri waJehovha Mwari. Nevamwe wanga ane mhuri dzavo wanga wakuya futi? Vandiri kutaura nevanhu wanga ane mhuri dzavo. Semushumiri waJehovha Mwari ndaifanira wanikwa munashi kana kuti kuroorwa nemunhu anoshumira Jehovha Mwari. Ndandisingafanire kutora munhu asingazivi Mwari. Saka ndaifanira kutorwa nemunhu anoziva Mwari. Ndozvandakaita. Zvino ndo zvakazoita makazotora ikoko. Ndizvozvo. Aiwa panofadza chose. Saka ikoko kusati kwaane mhuri? Kwete. Handiti kam? Tatochembera chaita zvemhuri futi. Kumutadzane kuita? Ane vana ndine vana saka zvaringana. Aiwa bari kubata kusimbisa kapa concrete. Aiwa concrete akatosimbiswa munashi. Kutowanikwa munashi kutosimbiswa iko kana mabatanidzwa matosimbiswa pasina chinosimbisa kufura ipapo. Imi akuramba ndiani ndimi here kana kuti tisi pese mukuramba maakuda kungochengeta vazukuru avakure. Aiwa zvinofadza chose. Ko iko kumuri ekwaNdlovu ikoko isisu tiri vanhu hapana here vakambouya kuti aiwa inini ndafunga kuti ndiise upfumo rangu apa nhaka? Urombo huripo ndowekuti John Kazadi ndiye akatanga kushaya. Pozoteera Donald akashaya. Saka Eric na Veve ndo vakanga vasara. Saka Veve haana vanambobvira akaita pfungwa idzodzo, aitondinzwira tsitsi. Eric uyu akaendawo kwaakaendawo Plumtree uko handiziwo kuti upenyu hwake hwakaita sei. Saka hapana akambouya achiti zvakamira sei sei. Ayo hapana. Asi dai mukanayo wakauya? Handifungi nokuti ini ndanda mushumiri waJehovha Mwari, saka ndaifanira kuwanikwa nemunhu anoshumira Jehovha Mwari. Aiwa imi Veve anga singashumire Jehovha Mwari. Kuyo wamaigara nayo ikona asingashumiri asi maigara naye. Iyeye wacho Papa Jose wacho ndo vakatondiita kuti inini ndiye mushumiri waJehovha Mwari. Aditika badi asingaende ikoko. Anga asingaenda hake. Saka zvazvo saidi chiapa. Anga akuenda. Aiwa anga akuenda. Anga akuenda. Saka iye wache maizomutora futi mumudonzera ikoko. Zvinonetsa plus yanga nemudzimai wake ka. Uchifunga kuti mai nini muchizivana namai nini wozoti woenda ipapo zvizoiti. Asi shamwari dzekumabhenduku ndo dzanga dziri mumbi. Shamwari ndo dzakuda kunetsa makatoita kuvhara madhoo kuti vedu imbotisiyai. Unotonzwa munhu achitaura kuti anzi ukaita dambudziko undifonere. Ati foni yacho wanga wanditengera. Shuwa inini ndindoita dambudziko ndokufonera. Aiwa ndaitotenda Jehovha nokuti akanga andipa basa remaoko randaita. Vaitarisa chipa muri chavaichiva mimi? Ndimboziva. Asi mama kanaka? Hapana munhu anombozviti yakanaka. Ina ndambovera ndakambozviti ndakanaka nokuti handambonaka. Magezera amaita kuti nanasi muchiri mukaradi kuti muchafira mvura. Aiwa kana ndinambonaka ine pamwe vanhu ndo vanozviona nekutaura ine handimbozivi. Aiwa kufara chete mai Jose. Asi tinozviziva kuti kazhinji kacho muimbi akatisiya kana kuti murume akashayika baba vakashayika pamba
nyaya yepfuma iyi ndo imwe inotora kunetsa zvichiburikidza nekubukama. Hamunosangana neproblem iyoyo? Handina. Hama dzababa Jose handi ndataura ndikati John Kazadi anga akashaya. Donald anga akashaya. Ndina tete muwaripo but hapana kana akambondinetsa hapana. Vaitotora vana dzimwe nguva vachitombogara navo. Endeni zvese zvemumba hapana chavakatora? Hapana. Mbatya ndo dzavakangononga zvauyo? Mbatya it's obvious dzinongogovera. Saka ndo dzakangogovewawo. Hapana akambondinetsa. Kana dzimwe hama dzake dzekudRC vanga varipo, vamwe vacho vanaba mukuru Kalombo vanga varipo but hapana akandinetsa. Right, pamusic yapapa Jose munofarira ipi mimi? It's obvious ndochi. Nokuti ndo inoimba kakuti ndisiyeka. Imbotiimbira utinzo. Voice racho ndorandi. Iroro racho nabasa ramina iroro imboimba itinzo kuti vana vambonza kuti zvishua. Ndoimba papi pacho. Pamada chimwe kokutanga. Ndisiye chete ndifare newangu, zvese zvamunoita munyare shuwa, zvese zvamunoita ine machete. Amaro atirereka. Erekenture mukana unokutenda. Amaindlovu. Apakwadzana extension apo kam. Maita basa muri chidadiso. Nekuti pakanhoroondo yatati tisingazive. Mwari wakuitire zvakanaka, muri kure zvakanaka iyo. Patoine zizukuruka. Zvatai waka. Mwari vari kuchengeta, Mwari wakuwedzere makomborera nditika. Right, ndobva ndatora inini mukana uno zvakare kutenda mukoma Jose, papa Jose ndichitaiwaka naivo zvakareka vaita basa nekuti pauka rumwewo rutivi zvakareka rwenhoroondo ya mukoma Joseph Ndlovu semunhu vakafamba vese ndochiti zvakareka Mwari vakuitirei zvakanaka. Chimbo changu taiwaka matapirirwaka nenhoroondo yedu yatanga tiinayo pazuva ranhasika ya Joseph Ndlovu uyo wakatisiya isisuka musi wa 10 September mugore ra 2003. Zvisina yazvo inini regai mbonotungira musoro wangu usina nyanga pasi, asi gadzirirai kuti nemusoro muvhuro atiwo matamba kupinda mudariro hunu kwesaunzika tinenge takabata eka mukoma atiwo matamba. Chakusiyambura mukoma Edmond Mpengesi ndo vamuchakunguruka navo kusvika kuma 3 o'clock ikoko. Ini ndo taiwa